Saka ndipenya chaidza kupfudza unyora kumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Sana ngurai kuona. Akwira ndiani? Taura. Amusorema. Ini 2021 ndakanetsana nemudzimai kusvikira nhasi. Nyaya yakatongwa kuchechi ikapera muna August. Asi kupera kwaita nyaya uyo akasimuka pamba muna December azodzoka Saturday ini. Ndobva ndaenda kuna Sabo ndikati mudzimai wenyaya dzake dzamakatonga dzikatonga kushishi matenda ekushishi adzoka nhasi Saturday. Ndobva komiti yauya ndobva ati iwewe December pawakatakura zvinhu ukatakura mota ukaenda nyaya ikanotonga kushishi nyaya yako iri pending kuti une stock theft yawanga uchiita hauchadzoka wega. Sekuru kana tete kana baba ndo vanodzoka nawo. Kodzero yedu panapa ndeyekuti enda unorara kuimba kwekomiti 1 ndokaunorara ucharara panapa guru. Uyo akaita nharo kusvikira vazoita zveforce kunomurarisa kukomiti 1 zvikanzi makuseni chitora nekomiti yese kwachena moenzaniso. Dare ndobva rati hatina chatiri kutaura nemaigodo nokuti December kusvika nhasi end of October modzoka pamba pamakabva nenyaya dzamakaita idzi. Mishonga mai amuchiti hatichaida endai muna nababa vedu gondo bvisa $2 ebhasi adzokera anoenda baba wake zviratidza kuti angarongeka. Asi mudzimai akaita nharo ndobva adzoka kutiza komiti kuuya pamba. Ndobva ndasheedza komiti vatatu ndobva ati handitongi nechikomiti chasabhuku kusvikira komiti yaenda. Ndobva sabhuku ati kana mudzimai ati handitongi nekomiti yasabhuku kureva kuti nyaya yoenda mberi enda kupolisi kana kwamambo. Ndakatanga ndaenda kupolisi zvikazvide polisi nhasi mudzimai asati ane mhosva. Mhosva yake ndeyekuti 1 kana munhu atadza kuremekedza sabhuku anoenda kuna mambo wozobva iko kuenda protection order. Saka sabhuku akabva ndinyorera kuti unoenda naye kuna mambo yoverenga mhosva dzake dzoonekwa tati ngawaenda baba wake. Iwe unogara kupi? Ndogara mumamadya. Kumamadya. Unoenda kuchechi? John Maranga. John Maranga. Makamboenda kuwa polisi nokuva rechimuka notonga nokuva vhangeri. Zvikatopera judgment ikapuwa mukawirirana. Aiwa takuwirirana. Iwe taura tizwe. Ndatanga kutaura kuti baba vakarora mukadzi wavo vakarora nechifinjo kuti ndakuzorora nemukadzi anonama asingapi kwete iwewe. Kunyepo zvaushonga dzakauya ndobva ndamutambira ndobva wandibvunza ndotanga kurara kupi ndati aende henyu nechi neuyu waenda unorara kui mangwana futi ndoti zvekutongo zvichitoenderera ndoba ndikanyora meseji nemagondo yaikunotesa mvura yekugeza vakangobuda kanaka kubhatha ndobva wati ko mungunditindesa mvura yekugeza kune mvura ndikati mundanamoita kuzani mundanamoya kunoko ndobva watobuda kana vaina kamina wangu ari munobanza motofanaaakumwei ngati aimbonyarara zvoina ndombonyarara zvenguva ndairarama ndichinetsa kuti baba varese vadzokomba mangu havana kudzoka vaanoti amai kuti varambonetsa havasi kuda kuti se vasonditeerera kunamanyinetsera nyekuti ndidzokora ndobva watabva motikari ndobva wanditsvagira mota katatu ndakaramba kuti sei kuenda ndinoda kungobviri pano nekuti nhasi marora ndanyangara nhasi ina handisi kuenda ndakachengeta vana vavo 7 aka ndikasvika varipo ndiva ndaramba ndinawo vaita kuti ama tinoramba kuenda vatenge plani ndobva vabvisa mukadzi wepambapo ndikaenda ndikasara ndiripo ndakasara ndine vana ndasara ne2 vane 7 vai ndobva vabvisa vanaebva pamemusara pavo vakamema musara pavana ini ndakasara nevangu 3 ndikati saka iplani yekuti vana vanozonzi vasiyanhira dzakwe dzekuti ndochengetwa navo ini vandachazvisina handisi kuita sei handisi kuenda vandama ndiripo ndichivatera mumadziyo vanga vasadzoke kumba mandibwana nemukadzi chivatera ukasadzoke mumadziyo agondodoa chikafu vachindituma madziyo akuya vachindituka ndikata chera makandituka mandipo andiko vachandipo dzamara vachiretsera vachandipo pekupedzisira vakanditora madhaba nesimenti
mwana ane 3 months vapinda muziso vapinda kwakune mwana ndadzurwa 12 fone fone natire wangu saka pakati pofoni taura natire wangu inini ndati afoni yanjira sei achakupenda kunonoitengesa ndingiona chikafu apa ndira kuitengesa ndikandadzoka naye kumba ndobva vandiendera kupolisi madziyo vandimangarira vandaapia vandasunga vandaenda ndati ashuwo baba wasitenga chikafu usandatira foni ndiitengese asi handakuita sei kuitengesa zvikanzi aidzorerei muende kumaintenance mendine vana vandenda kumaintenance iye vandasvika vandaharisati shana oshewa mari vandangumira ndakadaro saka apo vakazoenda tikaenda kuchechi vanzi ndinotora mhuri yako ite sei gara naye kumuchechi avana kudaro kusvikira ndini ndikadzimbiwa nemimba ndikazvarira murodhi ichienda kumba kwedu vanhu vakuramba kuti nagondo zviite deo kazoita sei kukenomba kwenyu katinde kukwatara yanenda vandavharira murodhi vakafonwa nababa wangu agondo kuno kwane mwana ana replied mangwana futi hapana dzamuna amai akati kwani ndakatadziri nagondo tadzokundifona kuti amendazoti kwana amai kwana ameni venyu hapana baba wakadzamagogoko vakauya vakasvika mupasina vanhu svikanzi nei baba anokuvakabvari kupi ndobva vanyepa kuti uyo akanzi nemweya muchonyaende kuchidzidzo uyo akaenda kumba kwavo svikanzi manje chitsimiro kechi ndobva vatuma munina uyu ndobva vaenda kunotora mimi wakuchidzidzo bvonza mama ndobva yabva tore nini bvunduwa kumba ndabvunzwa kochinhambo ndakati ininiwo ndikangoona vanhu vasisipo pano ndakataura nditengere chikafu wenditi notengerwa nemapurisa nechipatara nahanzodzi dzangu nanditengere chikafu murume wako une vana vakani naye anga ari pako kabata kumaoko ndowani baba wacho ndiani une vakadzi vangani kondo une 2 kuverengana uye first wife yako ndei second wife right unoenda kuchechi nese munoenda kuchechi uye achenda nokuda kwei akangosiya nga akuindawo dzanga achienda pa 2021 akasiya chechi asi kuenda kuJohn Maranga paataugara kuchipisa niye achienda kwake nichienda kuJohn Maranga saka panga pano vatendi nevabati venyika na saka vatendi nevabati venyika nhasi hamuna kuya muri vatendi maya kuvabati venyika pada kudzora takadaiso tisati ada kupa judgment ndarachirapa Joan Noah Brian anditi ndokutedzana kuvatungamiriri venyika Joan achivamba chechi achienda kuchuya Noah naebhero ebhero akapani Noah akapa mufana mudiki apinda Brian zvichiitwa nomura wokunamata zvichiitwa nomura wokuita sei ngokudai padzimese muri 2 uya